refu ini chuma ndamba refu ndamba refu. Mamwe mazuva ndaingofema asi ndichinatsokunzwa kuti apa handisi mpenyu. Bate wenyu wangu anopenga voita zvavanoda neni here nekuti ndakatadza yakafa haisi menyu. Pamwe pacho vanhu vanorusa munhu akanaka, vanhu vanorusa munhu akanaka nekuda zviri nani. Nai veduwe kudi taichemera zvekumberi zvakusina chiriko yakutoda kupfurira zvakuyendeka apa zvakuyendeka zvakuyendeka zvinodzuva ndazendeka zvikuyendeka zvakuyendeka tomanje manje zvikuyendeka zvinodzuva ndazendeka uruboshe kune Rolex pamuviri pari kuda amiri hatisi manika aya anozora Q-Tex kumalepo emiri tizu taita mbiri. Mushori wakashoreka ngoma iye yaboreka mugombe uchienda ukasiyaoneka machena achipindwa zvikaendwa zvaendwa. Tisu tiri mabhebi amunoona paTV zita ndini TV ndokosoresa seTP taingova lonely takanozvichinja iwe. Mamwe mazuva ndaingofema asi ndichinatsokunzwa kuti apa handisi mpenyu. Ini zvangu voita zvavanoda neni here nekuti ndakatadza yakafa haisi menyu. Pamwe pacho vanhu vanorusa munhu akanaka, vanhu vanorusa munhu akanaka nekuda zviri nani. Taichemera zvekumberi zvakusina chiriko yakutoda kupfurira zvakuyendeka